Hello guys, hi guys, how are you guys? How are you guys? How are you guys? Masquera say, guys. Masquera say ko. Masquera say, maDiaries. Masquera say ko. Timu rangu. Hanzi tiri kuvota isu. Thank you my Benny, thank you nai. Ewa chimutinga chimbochinjawo, chimboinda kumwe. Chimutinga chimbochinjawo, chimboita kumwe nai. Indatopiwa link iro lina Madam Boss. Madam Boss ndimani sendra link. Madam Boss ndimani sendra link. Saka link la mani sendra, you have to endorse me. Oh, Madam Boss, you send me the link, so you must endorse me for me to get this title. Hello guys, muri say guys. Hello Chipo. Ndiri pa life ndiko nakufanana na pizza. Ndiri da itamu ndiko nakufanana na pizza. Sharp. Hans Dadiba Pretoria West. Aha. Lois. Utori kwa Pretoria West. Hans atina magets network. Guys, inde muno voter guys. Go and vote. Inde muno votera Diaries guys. Pa amene ukuthi mchano vota pakanzi. Saka ukabaya link riari handitika. Ukabaya slipati. Ukabaya link. Hanti rinokuendesa pa categories akawanda kasiyana ka. Iwenda pakanzi POP culture. Nizo culture something. Unobaya ipapo. Ukabaya ipapo inokubudisira makategori akawanda guys kuti hatingashayire edu paya guys. Akawandisa makategori ayo kuti atianzi wenoti SIS MELLY yatapiwa makore zvakoma mira shamwa tishasvika mira but naida kurumidza kubuda pa live hapa saka atishayiwi redu maDiaries kore rineri atingashayiwi redu saka Madam Boss ndikushandikandira lingi chikati SIS MELLY fambai ne maDiaries pinda yapo saka iwe Madam Boss endorse me akawandisa guys saka isusu pa social star apa tokwana guys pa social star 2022 tokwana pa reality what futa tokwana guys pare tindaona makategori atinokwana anokwana ta 3 kana 4 atinokwana makategori papo maita nakandapaona pane 4 kana 3 atinoyatsa kukwana zvisina kana mubvunzo 3 kana 4 saka ndangona timu rakwanda reWhatsApp chiti ngati manyeni yakanzi social what ne timu redu reku diaspora ranga chiti ngati manyeni social star ndio vasodzaita pa social star anditika saka ipapapa saka guys vanokwanisa kucheka admin shumbresi wedu kuno ku SA please mubatei zebongo waroenda mubatei mucheke kuti how is she's not feeling okay right saka ndauya nenyaya dzinokwana kuita 2 3 handitika handisikuda kugarisa guys because handikuda ta live yangu mangwana ini live yangu ndikuita mangwana handiti mogadzirira yedu ya mangwana Friday zvanhasi ndangojuma kuti ngodai handika 15 minutes hanzi please link ndati munhu apine link 1 ende munhu wacho naka zvakaoma ndati munhu apine link munhu achapine link amene zviri kufamba sei ndati munhu apine link social star ndo yedu ndo zvekutagwa na Jean hanzi social star ndo yedu handimaona link mirai riuye mirai link ripinwe because handisikuza zvekuitika kuti chii andiza zvikuitika kuti chii to link ngaripinwe pinai link riri kutumirwa aminoti vachizvi kuitika aminoti vari kuita sei I don't know what is going on sa ukabaya kagaiska ukabaya pano muda chinhu chakadai so mukona uyu apa iwe wenda apa pakanzi pop culture pakanzi pop culture apa pakanzi pop culture apa ndopa wenda kunobaya tawanda holiday uri sei hanzvadzi long time ubaya ipapo antika guys you can vote more than 15 times per day. Oh okay tasingazvizi kwai neni nangu na shami kwanzi na shami wakacharisi you can vote more than 15 times per day. Hey guys kwanzi saka vaiva nemaghosti hero basa vaiva iro link rapini wapo vaiva nemaghosti uyai nemaghosti kwanzi 15 times unokwanisa kuvota 15 times uchingovota pazuva uri 1 ugona kuvota saka ngatishandisei 15 times is guys waita hako ndasina mbotasa hanzi 25 times usually sure here sure kwai mwari 25 votes saka guys ngatingovatira hedu usiku hwese namangwana tingovota
ngatingobatira usiku kwese tingovhota koteregererei ngativhotei. Other things I'm free. I don't give money like that, but voting in other things. Hey, Lily Kankos. Iwe Maria vatakana basa nayo. Ini ndakatopfeka butsu dzako. Mbutsu dzako. Maria, mbutsu dzako ndakatopfeka isu. Mbutsu. Kutora zvemari. He? Ini butsu ndakapfeka. I was voting until what team the serious. Oh, thanks so much. Atina kuziva zvesu. Hands is more than that. Okay, saka guys, rambai muchibaya link. Rambai muchinonyora SIS MELLY diaries live, SIS MELLY diaries live, SIS MELLY diaries live, SIS MELLY. Kwa sofa gwari nadi zivi. Hands for now it's nomination. Heka. Until the more you nominate ka, the more yatino qualify pakupinda pa kuwin up. The more you nominate me, the high chances of us kuti tikwaneka pa line up. Saka viwa ema ma 15 tutomada kuti yazo kurova auto kuti tinopinda pakudi. You're gonna pin. Hands made so I say glory. Thank you, my tipa maisha. Thank you. Linki raka pin up. Linki raka pina. Hands ndavota 17 times. Serious rutendo. Hands ifotera email na majambos. Okay, akawandisa maningilikira makategori zokuti munhu wese anokwana. Inisha ndatofunga guys ndimira ndikudze yangu vanhu vangu ndofunga ati tinogona kufotera nokuti malinka yakawanda guys vanhu vaya. Indofunga ati mukafotera ningi ushu. Mufotera na ningi uya. Mufotera ni uyushu. Na ushu. Ushu anopinda ushu. Na ushu anokwana. Ya. Iwa vafoterei vanhu iwa guys. Munya SIS MELLY diaries live. Munya SIS MELLY diaries live. Saka iwa vanhu ndaverenga pa guys vafoterei vanokwana. Vone maudi chepe iri koko ku UK. Inokwana vanhu vandaverenga pa guys vanoita mukavotera ushu ushu. Muvotera ushu. Anopinda futi anokwana uyu. No uyushu. Unoita ushu. No uyu. Vanoita. Animona. Linki rakapinwa hapa. Linki rakapinwa. Monyera sita kuti SIS MELLY diaries live. Monyera sita kuti SIS MELLY diaries live vanotokwana. Uyu vanokwana. So guys ndiri munhu wevanhu vese ndozo indosa ninchisiani panonetsa. Asi chijandukwa guys mupinze iwo. Chijandukwa ngakwane anyway. Chijandukwa wakanga apera last year. Asi this year wakadzoka zvine power guys. Last year chijandukwa wakanga apera ndaitoti kuchijandukwa wapera neiko kudai zviri kufamba seiko. Asi kuti ndimuti nei jandukwa uya timbo brainstorm ndikupe mwe content ndaingotla so kuti zvinogona kutugwa nezvisipasiripo. Last year anga apera. Asi this year wamuka. Wamuka Janduks. Wamuka guys mafashion yamsatamba nawo aya kutedzera vanhu vaya guys. Kutevedzera vanhu vose vaya achitevedzera imi zvinotora nguva zviya saka apa guys anofunga kukwana guys. Apa anofunga kupinda apa. Apa ngati mupinzewo chichandukwa asikana. Haiwa apa pachero zvodini anopinda wapa ngati mupinzei. Ngati mupinzei guys anopinda. Because aisinyore kugara pasi uchiningirira uchigadzira madiresi aya mai mwana uchiunganidza zvinhu zvakaoma. Linki rakapinwa apa riri pinda. Linki riri pinda. Linki riri pinda apa. Unoona saka yes. Hanzi B mosha mbia Pearson vanacho vakawanda. Asi chibichi cheshira ndechekumusha kwangu kai chipinzei we papa. Chibichi cheshira cheweshira wechibutsu mupinzei wo mupinzira chibutsu choshia. Chibutsu chake choshia mupinzei wo B weshira anokwana munonobvoterewo B weshira kuti mosha ndisani wangu mwana wangu mosha gara mahours anongotora zvake. Anongotora vamwe vakuru vanokonzeresa wakati ningi team ningi inobva yati mugoti team ningi ko ningi saka matora favor saka mamwe matitauri tutaura edu kuwadika kuvati matimu mazita makuru anonetsa guys nokuti ukangodai usina kunobva kwanzi matora favor vamobva ati apa pana wanoenda tora favor vanhu vangu vese tovada zvekudaro saka panonetsa sita ana chibaby want anopinda chena chibaby want. Anmona saka guys nyaya ndavya nayo ndeyekuti vanhu vari kuPretoria West handitika munoziva mazuva apfuura vigai ndikudzei guys zvimwe zvinawo uzotaura ndidzimwe nzendo munoti kwanzi unotaura kana wadzoka mazuva apfuura apa guys ndakanga ndisiri kuita zvinhu zvakanaka. I was going through a lot
guys paya pamamusingandioni paya I was going through a lot kuti nditi zviti was spiritually kana kuti changa chiri chi guys I don't know. So ndakanetseka ndichinetseka I ended up ndakutsvaga hausikona link yakapiniwa anytime ipinga misikati kuiona network here but yakapinwa. So I ended up ndakurizota pakuti manje ndoita sei ina ndisi munhu anokwanisa kupinda mungangana muchi ndakuita zvinhu zvokuti nditsvage rubatsiro kunamato ndikuzvitaura nhasi because the problem yangu iyi ndaiona kuti zvishoshoya yanga isiri problem yakanangana neni direct but animoza kuti problem yemufamily kaitika inenge yakatonangana newe saka yanga iri problem yemufamily yanga yakatonangana neni antimaona. So ndakanga ndichitsvaga vamwe ndobva ndaita mumwe munhu akandibatsirawo akanditi pana adress andakupa iyoyi zvikanzi ndai munonamatigwa pamubatsigwe. Truly speaking guys I drove all the way ndakaenda kuPretoria ikoko andimaona ndakanosvika ndakangononamatigwa guys ndakangosvika ndikangonamatigwa ndikangoudzwa kuti ndoda kuti mupinde pa3 days fasting and prayer andika and after that you will see zveshuwa takapindawo pa hanza tisikuona link zviri kufamba sei guys vari kuona link toraiwo ka link mukande mu comment section vari kuona link toraiwo link mukande mu comment section vari kuona link iyo please toraiwo link mukande mu comment section wamwari kuti havasi kuiona ndonga network kuti vakwanise kuona. Saka zveshuwa takaitedzera zvatakaudzwa nzi namatai takangonzi namatai tikanamatirwa takangopindawo tikataura navo takanamatirwa tanamatirwawo tikadididi handichatauri zita nekuti munhu ndaingomuudza kuti makore ese ndaingomuona handichingomuona ndichingoti mongoziva zvimwe zvazviya mafeki chichiyawandisa and what but guys ndakangononamatigwa nekunzi chatsanyai 3 days and then because we had a problem takatoitsanyira problem iyoyo handimaona. Truly speaking guys panga pasina kutomira zvakanaka pakagadzirisika ndingangoti ndikupa testimony because it all happened nesuro handimaona nesuro panga pasina yanga tori problem kuti handichakwanisa kutaura palife because ndogona kutsamugwawo nevefamily handimaona but mufunge takaona change chaichai nesuro because pane mumwe munhu anga kutoda kutomhanya mushini chaiwo banzi but nesuro mufunge everything just turned kungochinja kudai so handiti saka inini ndangoti ndingokuudzai hanzi tipewo address ndanyora pamusoro apo ndanyora address pa caption saka ndangoti I felt kuti regai ndingoshiyawo nevamwe because people are going through a lot kune vanhu vari kuenda through a lot vakawanda sometimes we can't come and say here the reason why tisakwanisa kuti kwauye panapa tichitaura maproblems inini ndendisina problem I don't have a problem in coming and sharing everything about myself but now social media is now toxic and bad to the extent yekuti ndinotaura chinhu chifunga kuti ndiri kutaura nevamwe vangu pane mamonitoring spirits andingakateerera kana mangwana vakutituka okushandisira izvo zvawakataura wega odzoka chikushandisira chikutukira nazvo akuzvituka kuzvishambidza kudai hazvizonaki andimaona hazvizonaki ndosaka most of the people vakungorega kutaura maproblems avo vongonyarara vamwe anonge achingoshiyawo nesukuseri ongonyarara handimazvona because panonesa inde ndichitori munhu anenge atoda kutota free kutoti ndotoi ndichitokuudzai kuti kana zviri zvino kuti sode hazvinei hazvifamily haina basa nazvo kana tikudii kana kuti zvimwe zvinochitika kwandiri nenda touya chero ndikatonzi nhasi cheko guys ndabata father Darius vachitohora ndida uya kuzokuudzai ndega pano kuti guys chakachaya chimwe tichitori kwangu mazano mufunge ndakatobata zvakati handika because handisiri ndinenge ndahura ndiye saka ndipakauya ndichitomufumura pano but nezvinoitika even panyaya dzevana ndakadzidza panyaya yemwana wangu guys nanhasi zvandakaitigwa naKetina zvinondibata-bata but ndinongoti mwari ave naye zvandakaitigwa naKetina nanhasi ndinongoti aiwa mwari ndiye anoziva because mwana wakanga akutsvuka achipinza zvandakauya ndichiti ndiri kubatsira vaberekwa nemwana vane vana vasikana and to think kuti yakabatsira vana vakawanda sei vaberekwa mukobent section vakauya nevana munozvisiva vaberekwa vakauya nevana so vanouya nevana vavo kwandiri saka muchiona kuti hatichakwanisi kuti ndicharamba ndichiutora zvimwe zvinchiuya tongonyararawo handimaona tongonyararawo hedu hatichakwanisi ndichida chidatobatsirana nemi it's not like nechinotsvagwa mwana kune mamapeji to munomzira nechindinobatsira nemaDiaries angu handitika but still vanozvitora voda kuzoshandisa mangwana mwana just a kid 15 year old somebody obva atukirirwa kubvarirwa mwana kudaro nemhosva yamai vake asina chipanokwana pazvinhu pamhosva yacho yanenchinzi ndaita inini right pane mhosva yanenchinzi ndapara inini hanimaona so mwana wozopinzwa saka ndangoti vanhu vakutya kuti vachitaura handitika nokuti kana uchida kuti muone kuti munhu wese paupenyu chako anokubatira nemwoyo ende kubatirwa nemwoyo nemunhu chinhu chakaipa pakurarama munhu asina kutadzira
asina kutadzira kubatira nemwoyo kukupfugamira chikunamatira chero usingazvibhelieve Mwari one day chero zvikatora 5 years kana 10 years Mwari mufunge vanoona ende vanopindura because pamwana apa pavana apa kuna mwana wabatsirwa mwana wake guys ndizonyana chero zvoita sei vana vevanhu hatibati chero zvoita sei vana vevanhu hatibati mai vemunhu hauvabati mwana womunhu haumubati kuvarume kuhati ngatobatana because varume havana basa tichavakoshesi zvokudaro varume hatichatovakoshesi zvokudaro asi pavana nepanana mai apa amen Mwari ndo vanoziva Mwari ndo vanoziva right saka guys address ndaisa kune vane maproblems avo ingoti ver wakanyarara address ndaisapo ichechi guys kuchechi mazano tinogara tichitaura kuti munhu wese wanawo paunotizira woti zororo pumulane hauna wotizve even chechi yekuti uende kunonamata hauna wanawo antika paunopindawo anditika nevana vako nemhuri yako ungonovandawo ipapo unoti Mwari inini ndio pandakupinda pano ndakunamatawo pano kuti ati even dambudziko rikauya ukasagona kubatsirwa nevamwe vanhu anditika unogona kubatsirwa nevechechi anomaona vechechi chaivo chaivo anokwanisa kudi kuvanogona kubatsira saka wanawo paunokwana paunopinda semunhu wechechi andichai primrose tarumbo ati andichapami zvakatopera andichapami kuti ndichati mwana kaindobatsira vanhu kudai zvakangoma andichaiti nokuti zvakazosvika pakuti zvakatonditombozo ndibata ndikatombozo zvinamatira chaiko mufunge but ndakangoti it's okay anomaona saka guys prayer works anomaona ndaisa apa musoro apo vari kupitsura nevari kuJoburg padhuze address iri padhuze vari kuJoburg padhuze manyai ipapo antika munongodona matigo andiziviwo dambudziko rako rinogona ngopera anditika dambudziko rako free of charge free of charge anambobhadhira kana senti hatina kubhadhira senti semhuri free of charge chingoendaiwo ndangoti ndikupewo address iyo endai manyai munobatsirwawo ipapo hanzi ndikutombosvikapo ndaiona kumusoro endai ipapo hanzi next time vana giving examples father diaries havana basa peniya father diaries havana basa asi vana father diaries havana kana nebasa rese hatichainyi kukoshesa varume zvekudaro asi pavana apa pavana ndakadodzidza chidzidzo handifungi kuti muchafamba kavaonazve handifungi kuti muchafamba kavaonazve palive handifungi kuti muchafamba kandiwazve ndichitaura nezvazvo palive ndakatodzidza chidzidzo ndaitiwozve semunhu anenge achitaura navamwewo anenge achibatsirawo vamwe iso pana pamaproblems anouya pana pamareal life problems plus ini ndine experience yezvinhu zvamusingazivi imimi sometimes kuti kuseri uku kune zvakaita sei izvozvi ndine problem yeumwe wedu pano handi inyaya yemwana itatotaura nezuro nyaya iyoyo handimaona handizivi kuti muri imi vabereki munogona kuita sei mungaita sei handitika panyaya iyi ndichazoitaura pakupedzisira asi prayer iriko friday kune prayer ikoko kunonamatirwa vanhu free endai munosangana napastor ava 1-on-1 munamatirwe naprofeti ava 1-on-1 friday then sunday futi saturday futi makuseni then sunday futi anditika moenda futi anditika moinodi wanaipa munopinda chechi womwani pekututu pekuvanda please endai munonamatirwa ikoko hanzoda unamatirwa pafoni ndipewo namba pafoni alright ndogona kukupa hanzonamatira pafoni here handizivi zvepafoni ndisakangoendako handizivi ndakangoendako ini zvepafoni ndingakunyeperai vasikana ndemafoni ndingakunyeperai handizivi ndakangoendako handizivi ndakangoendako zvepafoni handizivi animaona saka nakoti vari kuda ndisikaiva problems ndazvitaura izvi because ndinoziva hanzi kwesi vari kuuk handizozivi maybe ndichakonfemera ndichabvunza ndichatsvaga namba dzacho ndobvunza ndichatsvaga namba dzacho ndokuudzai ndokunyorera iri post kuti vati pafoni here kana zvichiita ndokuisirai phone number dzachona hanimaona ndokuisirai phone number dzacho kumbirira vana panzve zviya zvinongoitika zvezviya mafutaona vamwe vana vevanhu vanotorapa kunze kwenyika kuchako chako vari kutonetsa zvezviya ma2000 aya anotongoriwo nezvinhu zviri kutongoitikawo paari ma2000 a lot of things are happening dai maiziva nyaya dzinouya dzevana kwandiri ndopamaitozosvika pakushaya zvokutaura asi chandongoziva vakuru zvavakataura ichokwadi kuti akazvarasekera muchitende ende hura mapoko hunozvaramba vhane uroyi ndomusochiona kuti even vanoti vanonamata stereki vanononetseka vanozviti tinoshandira vanhu stereki vanogona kutonetswa nevana zvezviya zvinongovewo nenyasha dzako kuti Mwari vanenge vakuitawo nyasha kusvikira papi nenyaya dzevana idzi
handichimaona handizi kuti mungaita sei mungaitonga sei guys nyaya dzakadai mwana obva uya mwana wako musikana handitika wofind out anotouya mwana wokusununga achikuudza kuti in mama inini nditi I'm a lesbian handiti I'm a lesbian handitika obviously unotogamuchira unorasha mwana wako here guys unorasha mwana wako here mwana uya achikuudza kuti mama inini nditori lesbian handitodi vamwe vakomana vanoti chii ndotoda kudanana nevasikana unorasha. It's a topic yatiyaine tichitaura nezvayo. Unorasha here mwana wako unoita sei guys itori ndezvimwe zviri kutosangana kona vamwe vabereki kunzoko anditika hamzoda unamatiro womwana wanetsa na anyway tora kumusoro kona address kuPretoria kana chikwanisa enda nemwana ikoko vanonamatira mwana enda nemwana ikoko vana ndo chinhu chinonzi shield they will humble you andichimaona saka hanzi no sisi unodini unoita sei pavanapa. It's a difficult one, I know. It's a difficult one. Iyandataura but kune vabereki vari kutochema kuseruku nenyaya idzi zvisinei ndichauya netopic ishi tonyatsokuita toonesana kuti guys mwana uyu akudza ndo zvandiri womudii womudla here womumedza here womurasha here wouraya here. Kune vabereki vanoti as I'm speaking to you kune vabereki vatori neconfusion chakuti SIS saka ndodi ndoti yakaoma si handikwanisi kuti rasha mwana on the other hand handikwanisi kuti condemn your child mwana wako but pane pakaoma bereki zvinenge zvakatomomera because remember kune masurroundings ehamaka anenge akakomberedza anenge achitaura zvaanoda achidini vasingazvinzwisisi saka panonetsa hanzi nangu simply accept zviripo. Brenda I think when nitakafanana undingadla here tinenge tongo asiwo hey zvine zvakangoti omei zvine zvakaoma zvine zvakangooma saka it's a topic yatichauya nayo handika ndozvana nangu ndingoshiya nemi kuti wedwe indai nam address ndakupai endai wapo mungonoonawo kuti haufa muchidaro. Then update yana Simba akaenda ku full body scan. Simba went for a full body scan. I sent money from here. Simba akaenda ku full body scan ku Harare handika akaonekwa kuti musoro wake pachirunda panga akakura pepa manga maita mvura handika vakangomcleana vakati zvakaita but is okay hana imwe injury yanayo. Simba is okay. I think anodzoka pa weekend apa ndopanenge achidzoka. Simba is okay. Even nyaya yacho kumapurisa yaya yakatopera kumapurisa. Saka ndoda kutenda nemina matese yatakaita yaya Mwari vanonzwa. Ndoda kutenda maprayers atakaita the day in question kuna vata kwese kuchema kwese kwamakaita tichina matira mwana uyu ndoda kutenda anditika zvakaita even Tinashi akachengeta mudzimai wake kutaura kwake zvakafamba zvakanaka. Saka zvichaitika ndoti kana vadzoka Tinashe tozoinda kutonyanzwa kuti zvakafamba sei anomwana zvoda achitsanangurai ega but kwandiri anoti zvakanofamba zvakanaka even nabamukuruwo vakazoindawo kunochengetwawo mune zvakanaka. Andimona tozomirira mudzimai kana wabankuru kana adzoka muDiaries mudzimai wabankuru tozoinda kumba kwamungu tozonobata maoko ose maDiaries tichinzwawo kuti zvakafamba sei muchivanzwa anditi ndo zviripo. Ende imwe progress iripo ndeyekuti amai vaya vatoda kubatsira vaya vekuSoweto vekuchigwa nemwana kangowanikwa chibhonzo nemusoro skull vaya handika patakafonera station commander akandifonera nesuro handika akutoita tora case izvi serious saka akanditi nesuro results apusha achabuda in less than a month akati achabuda in less than a month handimaona saka achabuda in less than saka ndakuda kuti tichitanga manje tinzoti zvingaita mari kuti titakure musoro ushu nechigumu nechibhonzo ichi kuti vaende kunochengeta kumusha. Saka at least takuziva kuti nawo pa 2 years dzesedzi vanga vatokanganwikwa mai ava pa 2 years dzesedzi but kufona one kupusha kwandiri kuita zvazonzi less than a month. Saka takatarisira anytime from now antika anytime from now tatarisira kuti masasa anobuda kana abuda then we start from there. Saka zvizhinji guys ndichange ndichizongokudzai kuti zviri kufamba sei kwai kudi toonesana pamwe chete toisa musoro pamwe chete kuti toita sei animaona kuti pofambiswa sei kuti mai at least vawane closure mama vaya vawane closure vasi kuhila vari kurwara nenyaya kuti havana kuona mwana wavachiva vana closure havana. Saka takungotendawo kuti iko zvinhu zvavo zvichafamba negwana zvakanaka nditori willing kuvaperekedza inini kunotora mwana wacho mabhonzi wayo nokuti havangaindi voga necovid nestate yavari yayo ndichaenda navo kuZimbabwe ndakaofa hangu kuna mai vakuti I'll go with you kuZimbabwe totora mwana uyu kofini toenda kuZimbabwe tiri tonochengeta mwana ndinovabatsira kuti vachengete mwana wavo nehama dzavo ndofamba navo kunosvika kumusha kwavo kwaMutare ndosodzoka hangu ndavasiya ndakatova ofa hanzi simeri muchikudya ivhu here inda ndongoti kana ndangu kana awansi neblumu kana ndangu hakrevi ndongotora kapisi but handichadyi animaona anzi Friday I think Friday Saturday neSunday saka ndo zviripo animaona. Saka guys do update nangu yanayo yoyo antika nekuti please musakangana kuinda novhota you're welcome hana nyika
musakanga makwenda kunotivhotera utinde kunovhota hansisimeli muri mari aiwa thank you pamwe chete andika saka guys nechikozokupai chi mafeedback saka please ndichiri kungotsvagawo arikuda kupa mwana uya def accommodation please vakambooffer accommodation kunonzi kuchivu kuya nekunotoni please nditewo ndibateiwo mwana atambura ndikutsvaga accommodation yadev iya kuti achienda kuzimbabwe anogara vedu ndokumbirawo nemweya wamwari anoda kuchengeterwa makana kudikana kuti madzisisters angu aya akamboti mune accommodation kunotoni nekuchivu please ndibateiwo mwana uya awane pekugara ongodzembereka muno muSouth Africa asikana kumba arikuda kuenda kuti akwanise kutsvaga nzvimbo yechikoro kuti next year ange ave nenzvimbo awane nzvimbo but pekunosvikira kumusha hapana mufunge maitanaka andisendina havana laptop andisendina havana laptop yavo yakafa saka kutombomira tichagei laptop imwe hatina laptop ndakatombotaura ngati kana nenga laptop imwe yanayo mpe andiselina tingoregister zvipfuure plus zvakareko zvine zvatiita kadambudziko kuti vari murume wavo asikunzwa kuti zvakanaka anomaona asikunzwa kuti zvakanaka saka vanotombofakasana nemurume wavo asiva tichitsvaga yedu laptop andimaona tichitsvaga yedu laptop saka guys nezvananangoya nazvo in marondero magi zvechindibata zvenhai magi kumarondero ikoko kuri bo mwana hana pekuinda apa gudhu mwana ufunge gudhu mwana zvekuti chindibata zvekuwhatsapp magi tirongainde kumarondera ikoko anongodzidzawo kumarondera ikoko chindibata zveschool fees takanga tataura kuti panapa tinozongoonesana panapa kuti school fees zvofamba sei pano pane vanhu vanga offer tobhadhara maschool fees including koma pedro vakati ndinomubatsira pamaschool fees saka nyaya ingonipo ndeinhingirikiri ndeaccommodation ndo nyaya yangonetsa accommodation chete hapana chimwe accommodation ndo nyaya yangonetsa hapana chimwe accommodation ndo nyaya yangonetsa chete hapana chimwe saka chindibata zveiwe kuseri chindibata kuseri tione nyaya accommodation kuti tozvifambisa sei tibate tione nyaya accommodation kuti tozvifambisa sei kuti mwana uyu aindi amona tione kuti nyaya toifambisa sei saka guys ndozvananangoya nazvo handika makuda nyaya makutondibvunza nyaya kuti ndigare pana guys ndakuenda ndokubatai mangwana